zvaizvezvi mutsvangwa wakatsomwa zvaizvezvi muri wezimbabwe mutsvangwa wakatsomwa naMnangagwa, right? Kuti munzwisise kuti why mutsvangwa wakatsomwa, muri kufanira kudzoka panapa the investigation team commission that was signed by Mnangagwa pakasubmitwa edossier by Chiwenga raitaura about businessmen associated with the president being corrupt, being what. And muri kurangarira that dossier in 2025, it's around September 2025, right? So pakabva pachuzwa a commission, an investigation was supposed to is actually still underway, is happening. That investigation commission ina Opa Mchinguri anonzi anoitungamirira, Obert Mpofu nanumwe wechitiri handichazivi, right? So zviri kunzi mukushanda this commission takakuudzai panapa kuti Opa Mchinguri right now because takakuudzai about diplomacy kuti Opa Mchinguri right now haasi kusaidira Mnangagwa because she haven't been pushing the Cape 3 zvirava kuti her silence around that iri kutaura, and she also have been championing nyaya yekuti ngatiteverei ichi gwara remusangano, let's follow the constitution yatakanyora muna 2017 chichichi, which is direct opposing Mnangagwa's Cape 3 because ruda kuchinja that constitution animupabata, right? So Chris Mtsvangwa according to intelligence yakaonekwa naMnangagwa iyo yakazokonzeresa even imwe yemareason akakonzeresa even kudzingwa kwemukuru wemaCIO wakadzingwa masvondo 1 or 2 weeks ago. And it evidence yekuti Chris Mtsvangwa have been one of the people who was providing information to this investigation commission. Muri kubabata muri Zimbabwe. Zvirova kuti Chris Mtsvangwa anenge achibuda publicly championing because uya ndi spokesperson, hapana kana imwe nyaya, hapana zvimwe zvaangaita kutotadza kutaura zvinhu zvakadaro zveCape 3 nekurisapota kutodzingwa kwebasa direct. And so in public anenge ari number 1 achirizena, but unonzwa kuti even reasoning yake ndimwe yekuti he's not really deep into it because Chris Mtsvangwa is a man we have heard even before Cape 3 achitaura kuti no, our president is a constitutionalist. And our president is a constitutionalist. Havasi kuzoita zvakadero 2028 vakazvitaura 2028 achisvika he will step down. Hani muri kubabata. So ari kufila he like was betrayed paakazoona Cape 3 chichipinzigwa. It's like a betrayal to him, right? So kutsomwa kuri kuitwa manje mukomana uyu makufanira kunzwisisa kuti zviri kunzi zviri kuitika mukati mechinhu ichi. Mukomana Mtsvangwa ari kunzi wakachinjwa masecurity personnel ake, pakaitwa a shift akapiwa mamwe mapersonnel because vangana ava they were believed that now vasenza naye for too long, so they are loyal to him. Havasiri loyal kuchi kuna Mnangagwa, kuna comrade King Hezekiah. Animuona. So King Hezekiah vaonera kuti okay, mukomana arigona achiita zvinhu zvaari kuita behind my back, ndobva vamuchinjira, ndobva vamupachi new personnel, right? So information iri kusvika panews desk iri kutiudza kuti pane evidence yaibudiswa naChris Mtsvangwa paaitaridza vana Opa Mchinguri nyaya dzemabusinesses, macompanies, vana kuvimba, vana chichichi, zvose zviya zvinhu zvakatogwa zvikapiwa tagbire zvikaita sei. Handiti paaitaridza that evidence paakatanga kuchinjigwa members of security, haana kugona kudi kupedza nyaya iyoyo. Muri pabata, right? So mukomana asina kupedza manje kupa evidence, wakabva ataimira game race akati ndoita sei, inini regai ndishipa nyaya kunani, kuna Obert Mpofu. That's why paya pamuri kunzwa imwe pachinzi Obert Mpofu, Chris Mtsvangwa nevamwe 2 ava, umwe George Charamba, umwe ndianizve, umwe uyu, vari 4 vose right now vakabatigwa vachinzi vane plot yavaironga kubvisa Mnangagwa. Muri Zimbabwe tichikuudzai kuti kana tichiti isusu right now chikepeka chiri kusheka, hachisi stable at all, although zvava vachizama kuda kuti asenge chikepe chiri stable, but hachisi stable.
So kana chikepe chisiri stable to this extent, to this level muri Zimbabwe, ari kuzopa pawina here apa, ari kuzopa buda here apa Mnangagwa, because muri kuona timu rese iri ratichitaura kuti vana opa muchinguri vose ava vanhu vekuti Mnangagwa put them in their positions because he believes they are loyal to him, but these people were loyal to the Chiwenga faction, to the military involvement in 2017, not necessarily to Mnangagwa. Murupabata, because yaiva a dispensation yekuti vari kuti unoona isusu hatisi kubvumirana nezviri kuda kuitwa naMugabe. Ndopame muchirasika muri Zimbabwe, ndopame muchirasika kuti vakomana were against zvaida kuitwa naMugabe zvekuita sexually transmit political power and then give it to Grace Mugabe. Handi muri paona munhu wese ari sober minded unoona kuti that is not the way to do things. Handiti tizvinoita soti king vafa pakupinda queen, isn't it? Ndo inenge dzisiri politics tetadzoka kuzvinhu zvemaumbwe zvakudhara zvezvo zvisina order, right? So batai pattern muri Zimbabwe chinzwai manje. So vanhu ava vasiri loyal to Mnangagwa, vari loyal to their own beliefs, to their own commitments, kuti aiwa izvi zviri kuitwa panapa hazvisi zvakadhakwa, izvi zvikuda kuisa mukadzi wake. Ndobva vadecide kuti aiwa zviri nani ari vice president next in command opinda panyanga, which was the position yanga ina Mnangagwa. But Mnangagwa is making a mistake yekufunga kuti people are just interested in the idea yekuona Emmerson Dambudzo Mnangagwa ari president, and they love that. But no, people love the democracy, rulership yevanhu. Muripabata, because inzwai munhu, mukomana akapinda, tikati isusu tapinza new dispensation. Even vemukati meZANU-PF they were happy, vakati now neconstitution yedu ya 2013 apa tazobva tabvisa uyu anga ava ne37 years, tabva tamumisa zvanga ida kuita zvekuda kupa mukadzi wake pawa. Vakati chinhu ichi saka chiri chava chidemocratic, chava bore. Ndo pataifara tichiti muna 2028 come 2028 unobva popinda umwe handinoisa bosi kuchinja vanhu. Chero mukati Chiwenga wakangofanana naMnangagwa, but the fact that tagona kuchinja president kubva pane uyu tichienda pane uyu, it's a victory, especially when it happens democratically or even under the facade of democracy. Like hani munoona tichiita ma2018 votes, pane vamwe vanouya achiti hakuna kana mavhotsi akaitwa paya takabirigwa, toenda kuma2023 votes ponzi futi hapana mavhotsi akaitika takabirigwa. But chinoneshamisa ndechekuti toda kuti mutarisa one thing, tarisai ZANU-PF mukambenero wainoita, tarisai muna 2023 kuti vaita sei vana Mnangagwa, vachiita marali, vachienda vachinopa vanhu chicken, vachiita sei, vachienda kumamisha, vachikwenzi kukambena, vachitenga vanhu, handiti? So why would they do that kana vachiziva kuti one way or the other tetakangowina, tiri kungozongobirira? And also muri Zimbabwe, inzwai pane nyaya, kana kuchinzi also at the same time vana Mnangagwa vanga vachingobirira kubva na 2018 kusvika 2023, why vachizovhunduka referendum vanongobirira futi? Or is it that now Mnangagwa knows kuti Chiwenga unoziva system ravanoshandisa kubirira, so kana Chiwenga achiziva system ravanoshandisa kubirira, kureva kuti pamareferendum apa Mnangagwa haagoni kugona kushandisa system iroro? We don't know. But muri Zimbabwe takusvitsira inyaya, Chris Mutsvangwa muri kumuona kuti ava pamarumanha nzombe, asi kugona kunyatsa kumuvha freely sezvaanoda kuita. But tichaona kuti mazuva anotevera takananga musi wa18 May apa zvenge zvakamira sei. 6 days to go. Stay tuned. Stay blessed.